kana uchibva kuZimbabwe wakuya kunoko, Eh. you need a plastic license. Alright. From Zimbabwe. From Zimbabwe. You need an international driver's license. Yeah, vanoti AA. Many of you have been wondering kuti truck driving unokwanisa kubva muZimbabwe sei kuenda kuEurope kuti unoita truck driving. Inini I'm a solo driver, ndinofamba ndega. I've driven with co-drivers vaitidzidzisa patakauya, but for a very short time. Okay. I had 3 drivers vandakafamba nawo. You have been wondering kuti is it even possible kuti ndikwanise kubva muZimbabwe ndakatonanga kuEurope nebasa retruck driving chete, or kuti ndagara ndiri muEurope but ndoda kuapply for a truck driving job. So ipapo pakuapply pachona iriri work permit mamagadziriro ranga ritori retrucking, because kana uchiapply they will ask you kuti toda kuona license rako, so you send license rako, the front and the back, and your passport, your details, page yema details, and the validity of your passport. Guest watinaye nhasi is a man who has been driving my trucks for over a year now in Europe. So ndauya naye nhasi kuti akwanise kuanswer mimwe mibvunzo yamanga muinayo panyaya dzetruck driving. Would you recommend someone, let's say ari kuda kubva muZimbabwe kuya for truck driving? Is there any age restriction kana uchidaita trucking kumunhu arada kutoapply izvezvi, anoda kutoapply kuita anotangira papo? Today ndakuwanirai munhu anogona kubatsirai pamaquestions amaimbobvunza mumacomment section aya. So I'm with Mr. Marlon, and he has been doing truck driving in Europe for over a year now. And nhasi ndauya kuti vambotiudzawo kuti kana uri kuZimbabwe uchida kuita truck driving, uchida kuuya kuEurope netruck driving, or maybe you are in Europe already but maybe wakufila kuti ndangostaki pane tumwe tumabasa kuti ndauda kumbotry truck driving. How do you go about it? So Mr. Marlon, welcome. Yes. Welcome. Thank you. Before we get into it, kana tachida kuti mumbotipo like a short background about you, so that maybe the viewers vanoita se vanokwanisa kuzivai a bit more before tabvunza nezvedu nezvema-trucks. Okay, thank you. Okay, my name is Marlon. I'll just say it in short. I'm a truck driver now, but I've got a background of I've done many other things. Ndakaita zvinhu zvakasiyana-siyana. Sport, I've played football kuZimbabwe and a bit in South Africa, semi-professional. I'm a qualified kids development coach, soccer. Okay. Yes. I've done shipping in UAE for a certain company. I've back home again in Zimbabwe. I've done earth moving management, basically running of things like excavators, trucks on a brick field, my loader, my bulldozers, or not my yellow machine in Zimbabwe. So, doma mabasa ndakaita. And it's far too numerous to mention mamwe acho, so mainly I can say those. Ndotoona kuti kungotaura zvema-truck driving tatokulimita izvi. Sterek. Wow, yeah. So pamaita like professional football, makazongoretire here, or you just then decided kuti ndauda kungomira zvebhora, or it was because of injuries or something? Okay, back in Africa, soccer, Africa has got a lot of talent, especially kuZimbabwe. As a guy, ndakakurira kuMufakose, Yes, we were running in the streets of Mufakose in the mid-80s to the late 90s. Okay. And then Taitamba Bora, I went to a school, the Yamuranai Primary School. At grade 6, I was already playing in the first team, scoring goals freely. In grade 7, I was the captain of the team. I went to high school, ndakadzidza kwainzi kuMufakose 4, and because of my football abilities, I crossed over to Mufakose 2, which was like a sports academy, a soccer. Okay. And we went on to do very well. While I was doing that, I played for Dynamos under 17 and under 19.
Yes, I played with quite a number of guys then vakazoenda kunotamba kumberi. So inini, I can't say I went further nesoccer. I then went to South Africa. I played semi-pro. I didn't play professional. I played semi-pro. Yekuti unoenda kubasa. Unotraina manheru. Sometimes you play a midweek game. Yeah, that's the level I played. Yes. And then kopa kuzoti muri kuSouth Africa kuzotanga from semi-pro muri employed kuSouth Africa to working in Dubai muchiita zveshipping kuZimbabwe. Okay. You know Zimbabweans to one vanofamba straight. Yeah, that's kunonzi kune mari ndokati tichida kuenda. So I got an opportunity through a friend ane company iri kuDubai. Angonditi mkoma pane opportunity iripo and I know you are capable of doing this. And he gave me an offer and I accepted. I went there. I went through the training for a few days and I was good to go. Okay. Yeah. All right. So at what point did you then decide kuzoti ndakuda kuita zvema truck driving? Okay. I got my driver's license class 4. Yatinoti class 4 kuZimbabwe in 2000. Mana 2000. Yeah. Yes, I was still I think I was 21 then. Yeah, and then fast forward 2018, I just decided kuti, as a person who loves cars. Yeah. Not trucks per se, but cars. I said kuti, I need to upgrade my license. Okay. Yes. So I just upgraded my license to class 1. So when you update your license to class 1 in Zimbabwe, then you'd get class 2, which is Yema Trucks. Yema Trucks. Yes. Okay. So that's how I got the class 2 Yema Trucks. But I didn't know kuti ndichaishandisa kupi. That's I was just upgrading myself because you know kuZimbabwe you are told kuti murume anofanira kuita chitupa. Exactly. Yes. In fact, birth certificate, chitupa, a passport, exactly, and a driver's license. Yes. So in I felt kuti if I have a driver's license but it's class 4, asari zvakwana. I must add class 1 and then I have class 2. Class 2. So tipakanzi vanogona drive mabhazi ndianani, I can raise my hand. Yeah. Anogona drive a truck ndiani, I can also raise my hand. Yeah, that's what drove me to do that. Yeah, and it simply shows kuti the importance yekungogara uri prepared. Yes. Pakuzoti even day pakazomuka an opportunity ya truck driving imakangoramba mune class 4, automatically matongozi disqualifier from. Yeah, absolutely. So pa truck driving pacho makazotanga muchiri ku UAE ikoko ere? No, ku UAE avabvumidze kuti udrive neZimbabwean license. Yeah. So andinakumbira ndadriver ku UAE. It was just a job, rem office and all that. Yeah, that's andinakumbira ndadriver ku UAE. Truck driving chaiyo ndakatoitanga kunoko. Maitanga kuno. Kuno kwachona kwakune munhu wamunoziva ere aita zvetruck driving? Okay. What happened is nyaya yacho is so funny. Unoziva kana uri kuZimbabwe pakangoita gap rinenge ravhurika, vanhu vakawanda vanozvinzwa. So a certain lady who was a friend, who is a friend actually to my mom, akaenda kumba kwamai vangu akati, you know what, mwana wenyu ane license ere? Rakadai zvakanzi ngaapply uko. Alright. But inini ndakandisikatozvide manje. I wasn't ready, you see. Though ndanga ndine license, ndakasingazvide. So I applied. Okay. Vandatotumira piwa namba, vandatumira WhatsApp to a certain lady. Avatopindura ipapo. So vandangosiya zvakadaro. Alright. Then I went to UAE. Then to UAE, WhatsApp dzaingopinda, wapapi, wane work permit, wane chi. Okay. Alright. Kune draw inoitwa yekuya kuPoland yaya. Like embassy. Embassy. Ndakagara mudraw for 15 months. 15 months. Yeah, if I correctly remember, ndakapinda mudraw musi wa 6 September 2023. But then ndakazonongwa, I think early February 2024.
2025. Oh, 2025. The whole of 2024. Every Sunday. Agent wangu aita akanditumira message ndaifunga kuti it's a positive outcome ndona iri negative. So on that very day randakazonongwa I'd given up. Yeah, ndandisade kutarisa mamessage ake. Nemangoji zvakatongoramba at that point because after 1 full year ungori mudraw. Yes, 15 months. Yes. It is more than a year. More it's than a year. year and a few months. In a few months. Exactly. Yeah. Wow. Yeah. So ipapo pakuapply pachona iriri work permit mamagadzirirwa ranga ritori rezvetrack tracking because kana uchiapply they will ask you kuti toda kuona license rako, so you send license rako, the front and the back, and your passport, your details, page yema details, and the validity of your passport, and also it was simple, it was so simple. So then I don't know how they are doing it now. Okay. But they asked me for those things of which ndangotora my picture and then fandatumira and then work permit vayatogadzirwa ndakabva ndapinda mudraw. And picture rachona panga pasati pani license manyowana yakai. Okay, panga pasati pani license manyowana inini I'm a holder of those metal so then patai communicator during the process vachinibvunza kuti visa rakaita here or what, they then advise me kuti you need to get a plastic license. All right. So procedure is you go to CVR, unobhadhara mari, woitwa mabiometrics, watora license. Yes, replastic. So I did that and then I sent back the license to them, the front and the back part. Then that was it. Just a quick note, over 70% yevanhu vanoona mavideos edu havana kusubscribe. So this is just a short reminder kuti kana ungochiona usati wasubscribe, please subscribe to our channel. Now let's get back to the video. Okay. Yeah. So mazouya kunoku manje. Did you like the company yakakuhire yachona, did they offer like ma course ekukudzidzisa ekuti let's say mutemo weMpoland munodriver so matrucks edu like okay. Did you start driving musati matombone license like remuEurope? No, okay. Kana uchibva Zimbabwe wakuya kunoko. You need a plastic license. Right. From Zimbabwe. You need an international driver's license. Yeah, not AA. Okay. Yes, okay. You need that one. I think basically those are the two things you need. And then kwaya kunoku vanoiti code 95. Code 95. Yes. So right. Code 95, what happens is kana wakatora license rako before 2009. Unoita inonzi short course. All right. Yes. Unoita inonzi short course. I think it's a week's course. But for us, isusu takazotora after 2009. I did a 3-month course. All right. Of I think kudzidziswa everything. Kutogara padesk chaiko. And I did my practical lessons. If I can remember, I think I did 3 practical lessons of driving on the freeway. Yeah, because remember, Zimbabwe we drive on the left side. On the left, yes. Kunoku we drive on the right side. On the right. Yeah, so we did that. But as drivers, as a driver, you know, mtemo yangofanana, it's just the difference. From the left to the right, that's the difference. Yeah, so I did that course for 3 months, and then I went to write a test. Inenga yanga ine ma questions 20 on a computer. Yeah, it was a multiple choice, and then I passed, and then that's when I obtained my Inonzi code 95. Code 95. I could drive in Poland and across Europe. Yeah. Also code 95. I see ngori specific for that country to Europe. It was like standard for my European country. Yes. I think with the exception of UK and Ireland. All right. Yeah. Kunoku side Europe. I'm not sure. Kunoku Eastern Europe or what? Yeah, one of the Eastern Europe. Okay. I think okay. Yeah, I think so. Yeah, Kunoku code 95. All right. Yeah. So code 95 actually
is it the same ne-license, like a normal license? Kandi rinenge ringori document. Code 95, it's a card. Yeah, driver's plastic, like a plastic license. Inenge yakaratidza zvese. But what happens now is code 95, it's not a easy license. Inoti inenge ichifambidzana nelicense rako rekuzimbabwe ne-international driver's license. Inofamba zviri 3. Code 95 yekunoku, plastic license ne-international license. Alright. Yes, alright. yeah. AA. Ukamiswa nemapurisa unoburitsa those 3 things. Zviri 3. Yes. Saka zvasiyana like I know anoita maUber anodrive. Paunotopuwa license unoto exchange, unosubmita rekuZimbabwe. Okay. Wobva wapuwa remunomu. Okay. That process now, it happens after 6 months, of which I went through that process a couple of months ago. Yeah. You give them that license yekuZimbabwe plastic, and then wozopiwa a European license, which is Polish. I now have that one. So I gave them my plastic license, and then vandapiwa a European license, which I now have. Yes. Yeah. So now ndikamiswa nemapurisa handichabuditse zvimwe zvese zvindoburitsa the license. Alright. But titombori pamapurisa ipapo. Vanotombonyatsonetsawo here. Let's say vari kukuona muchidrive truck, obva wangokumisa aiona kuti this person is a foreigner. Okay. As long as une license zvese zvine zviri boyere kana kuti vatomborineka kunetsa kani. Okay. Mapurisa ekunoku haanetsi. Kana uchingodriva zvakanaka, kana motikari yako ine zvese zvinodiwa, ine mapepa akakwana, zvavanenge vabvunza, if they want trailer papers anenge aripo, if they want your license, kana paine ma-defects. Yes. Chandakaona chinonetsa, height, they are very strict about height. Alright. Yes. Like matrailers emota dzatofamba nadzo ane height ye up to 3.5 meters. So pama overhead bridges mamwe matinopinda umu inogona kutadza kupinda. So most of the times kana uchidriver kuti usanetsane nemapurisa, truck yako inofanira kunge iri pa height ye trailer inofanira kunge iri pa height ye 2.85. But sometimes unenge uine a high load. Okay. Inogona kuenda maybe 3 meters. But it can't exceed 3 meters because ndopanonetsana nemapurisa, especially kuGermany. Yeah, vanenge vaine height marker inotoratidza kuti padarika apa wapfuura, you get a ticket. So let's say hamsani makupinda muGermany, but mobva mapuwa load yekuendesa kuGermany. Road yachona yamuchafamba nayo inenge yakatocalculatwa here before kuzokuona kuti height yedu yeload yatinayo let's say iri pa 3 point something. But imimi pamuchazoda kuenda uku maybe kune malimits. Ndezvekuti munonodiscover maikoko kana kuti mune matoplanirwa route yenyu kudai. Okay. Logistics is a very interesting industry. Yeah. Tinoshandisa inonzi GPS, truck GPS, inenge iri pamberi pemota, kanenge ka small TV kaika. So GPS yaya iri calibrated for trucks. Inowana maroads anokwana truck yakufamba nayo. Inokuendesa nemaroads. Yes. Kana wakutoenda pane bridge inokupa warning kuti apa pari restricted pakadai, so unozviona. Yes. It's not like unobva watosvika pabridge woona kuti dipinde. Because a truck is a big thing. Unogona kutadza reverse, you can cause congestion. So ma-GPS ateti nawo ari calibrated kukuendesa nemaroads anofita truck, especially ma-freeway nemamunenge muchinoloda nekuoffloader. But in other cases munogona kuwana kuri restricted for trucks. But also GPS inokubatsira kuti unavigate zvakanaka safely without endangering the other motorists or people in the place yaunenge uri. So that's how we always work. But there are some other instances where paunozosvika pamwe paunoona kuti pane a construction iri kuitwa, maybe GPS haina kupika that. Yeah. So what I do inini is ndoshandisa GPS yetrack, ndoshandisa phone yangu also, ndoshandisa chinonzi chiGbox,
chiri mumota imomo futi. Okay. Gbox is a gadget inondibatsira kuona drive time yangu ndinotoita log in my tachography card paGbox ipapapo. So ine navigation system iri so good. So ndenge ndine 3 navigation systems dzinondipa maroad. But phone now inondiudza kana paine an object in front, like there's an accident, inondiudza there's an object, reduce speed, there's congestion, inomaka nered, so muroad yaunenge uchifamba, and it always communicates with you zviri up to date. But phone haizi yekutedzera because inotsvaga the shortest route. Inoda kubatsirwa netrack, GPS neGbox at all the time. Saka inototi ngome muchitoweka metsi kamuri parodi driver kubatanidza kudai. But let's say muchiendesa load yenyu. Yes. Are you always alone in the track? Kana kuti handi munoona zvinomboitwa kana kuZimbabwe izvozvo. Let's say ndiri muHarare ndoenda kuBulawayo. Ndokonongomisa track ndongoti ndokumbiro lift. Okay. Kunoku zvinoitwa here kunoku? Since I started driving last year handisati ndambona munhu anomisa track muroad, handambosangana nazvo inini. All the countries dzandafamba handisati ndambosangana nazvo. And it's not allowed. Handifunge kuti zvinobvumirwa because inini I'm a solo driver, ndinofamba ndega. I've driven with co-drivers vaitidzidzisa patakauya. But for a very short time. I had 3 drivers vandakafamba nawo, senior drivers. Wekutanga ndakafamba naye 1.5 months, wechi2 ndakafamba naye 3 weeks, wechi3 ndakafamba naye 3 weeks. After that I was driving on my own. So pa solo driving apa track, let's say track robva rakufira muri in the middle of nowhere, apa muri one. Okay, track inofamba ku outer lane. Outer lane, which is extreme right. So kana track yafa, as a truck driver, you are not supposed to panic because it's an emergency. Unopfeka your reflective bib, put on my hazards, obuda panze. Most of these European roads ane ma cones on the road. Yeah, if you are lucky anogona ngari padhuze oisa ma cones just to show vari kushandisa road kumashure kuti there's an emergency. Kana pasina, a truck is a standard requirement kuno kuti inofamba ne reflectors, triangle aya kuti you can go maybe a certain number of meters at the back of the truck, so that you can alert the other road users kuti pane emergency pamberi. Yes, and then kana trim truck tine a company phone. Yes, inotumirwa loading details, communication yese inoitwa through that. Truck also ine those radios, but we don't isusu hatashandise toshandisa company phone. So you can always communicate kuti ndaita emergency, ndiri muna road, for example kana uri kuFrance, ndiri muna A63 ndandasarwa ne 20 kilometers kuti ndisvike ku Andoain, that's in Spain. Yes, so vanobva vatsvaga nearest help kuti uyozobatsirwa, be it a tire puncture, be it a mechanical fault or whatever it is, unobatsirwa. Alright, so like mataura kuti munenge mune company phone inenge ne like details and it. Ndadabva ndatovhunza ipapo kuti do you have like targets, like let's say kuti per week kana kuti per month munonzi munofanira kunge complete, let's say kana 10 trips, kana kuti per week munofanira kushanda kana certain number of hours. Is it also there kuma? Yeah, mamwe ma companies ane ma kilometers avanoseta as a target kuti ukasisa ma kilometers aya unowana so much money wise. So but isusu atina izvozvo inini. I'll speak for myself. Ndikatora load ku Poland ndichita international driving, ndinoenda nayo, maybe ndikuenda ku Madrid, ndoenda nayo kana ndisina inonzi trailer swap yekuti tinochinjana matrailer, I can drive through to Madrid. So what happens is kana ndatanga shift yangu yekutanga
shift yangu is 9 hours of driving. So ndinodriver ndinenge ndine 4.5 hours first. Yeah. So ndinodriver in those 4.5 hours I can drive 4 hours 10 minutes, from 4 hours to 4 hours 10 minutes, or 4 hours 20 minutes. Ndobva ndawana parking and rest for 45 minutes. Yes, go on a break. Then I go again, do drive another 4 hours or 4 hours 10 minutes or 4 hours 20 minutes and close my shift. All right. Then ndatopedza for that day, ndopaka. Then ndorara. Some other days ndinopiwa 10 hours dzekudriver. So I have to drive like 9 hours and then park. But those 9 hours are divided into 2. Okay. Ndowane that 45-minute break. Break repakati. Repakati. So that's what happens. Saka zvinoitika now ndezvekuti our speed iri recommended is 89 kilometers per hour. Ndo maximum. Ndo maximum speed. Uri mufreeway, pasina traffic, pasina danger or anything. Ndo yatinofamba nayo. All right. Yes. So my calculations, they are always correct. Kuti ukafamba at 89 for so many hours, you cover so much distance. That's what they just look at. All right. All right. You see. So that's what we work with. That's what we work with, yes. Okay. So mataura nyaya yekuti mune 45 minutes apa pamombotsvaka parking. Yes. Pa GPS yaya inenge ichikurakidzawo futi here kuti maparking ematrack anowanikwa apa. Yes, yes. The GPS ine kamwe kapati kekuti ukangopressa inokuratidza maparking, kuti parking iyo ine restaurant, inenge yakaisa kafork nekaspana kuratidza panogadzirwa mota, nekamuti kane matable kuratidza kuti pane resting place and all that. Kozoitawo mamwe malay-by. So GPS and inokupa makilometers kuti this one is 10 kilometers ahead, this one is 20 kilometers, this one has got my water closets, toilets. Inoratidza zvese izvozvo GPS. Yeah. Wow. Yeah. So would you recommend someone, let's say ari kuda kubva muZimbabwe kuya kunoko for truck driving? For truck driving, I would. Yeah, I would, because like I told you, inini background yangu yanga isiri kutracking and ndakutofarira tracking. Ndakutofarira. I had a passion yemotor, yes, but this was a passion yanga yato asleep. But yes, ndakutoifarira tracking. I would recommend vanofarira matraki, vanoda kuita improve their lives, nekudrive matrack. I would recommend kuti it's good. All right, yeah. All right. Okay, so kungoti ningoita rewind panyaya dzema-requirements kungoti we said kuti panenge pachidiwa munhu ane license rekuZimbabwe. Yes. Class 2 rekuZimbabwe. Yes. Pane pachidiwa, is there any age restriction kana uchidaita tracking in Europe? I think I'm not so sure, but I think you need to be mature. You need to be 20. I hope I'm correct. You need to be 25 and above. 25 and above. Yeah. I would also think it's around that age. Yeah, because it's drug driving is not about speed. It's not about speed. It's about driving in a constant speed. It is safe and secure with patience and making sure that you deliver the load safely. So as we vanhu vari impatient. Yeah, like vapfana anengada kuti mota imhanye asiye dzimwe mota overtaking and all that. You know, so because I'll give you an example, unogona drive for 200 kilometers uine mota iri pamberi pako usina kuovertake, uine truck iri pamberi pako uchingoiteera chete 50 meters behind uchingoiteera chete. So it takes a lot of patience. Yeah. Yes. Because I would imagine inini ndichidrive nditori netruck pamberi pangu ndichitonzwa kuti ndifanira kungotsvaga pekungoti ndiri overtake. Yeah. Okay. Yeah. So and then in terms of experience, if you don't have any driving experience, like not driving experience but driving in terms of my trucks, izvozvo hazvina basa as long as une class 2 license yako. Handiziye
now but I think I can say kuti isusu takakomborerwa. I don't believe, yes, luck ririko, hameno ndingati luck here, but I think it's a blessing kuti inini ndakandisingadrive truck kuzimbabwe. Yes, because ndaiti ndikadrive motikari yangu kumaraini kwangu kwandogarako ndoona truck yakatakura load yakarembera, ndaibva ndatya, you see. Kuti truck bhazi ndikavada bhazi richirova speed imwe isingaite, ndaibva ndatya kuti vanhu vari mubhazi umo they are in danger. Exactly. Yeah. So yeah, I would say experience inodiwa. Isusu for us inini ndakatora class 1, I mean class 4 muna 2000. So I've driven a lot of cars dzangu inini ndaitenga ndichita sei. So responsibility yekuve driver unenge uinayo, plus also age, unenge wamature yekuti ukauya kunoku hauzodi malessons akawanda ekuti uzvibate, because experience yekudriver unenge wanayo, unenge wakuziva kuti unofanira kuita abide by the rules of the road. Yes. Kunoku, back to your question yekuti training, I believe anoda vanhu vane experience a bit. Ndona mama companies ari kutora na vanoti toda European experience. Handizivi kuti pane mamwe here companies anoti tinozokutraina like what they did kwatiri, but isusu also hatina kutaura kuti handigone kudrive truck, because inini hangu kuZimbabwe ndakambodrive a bit, but handingati experience iri good enough yekuti unobva wanzoenda netruck obva waenda nayo. Yanga isiri enough experience. Okay, so kumunhu arada kutoapply izvezvi, anoda kutoapply kuita anotangira papi? Do you know like any, not kuti memuchiziva yenyu kuti vari kutotora, but kungozivawo like mazita ema-truck driving companies or ma-agency vanorecruita vanhu? Do you know of any? Right now, I think panga pakati vharike mbichana. Pakati vharike mbichana. Handizive kuti reason ndeyei, handizive kuti gateway racho rinovhurika when. According to my knowledge, panga pasina ma-opportunity ekuti vanhu va-apply. Yes. If I knew, I was going to share. Because chimwe chinhu chinotyisa ndechekuti panogona kunzi pane opportunity, then you ask people to apply, vonzi toda mari yepermit or what, then zvozoenda nepamwe. So right now hapana kwandanga ndichiziva, but we always try to find out so that we can assist shamwari dzedu dziri kuAfrica. Vamwe vatori neexperience maybe yakapfuura yatanga tinayo yedu isusu, vanenge vachidawo kuuya. If the information was there, I was going to share with everyone. Guys, I think ndofunga manzwa zvese zvatatinazo that we had to share with you. Vataura jeni yavo kuti vazosvika muEurope vauye vachitanga kuita truck driving. So I think for now tikazowana any other information about like my companies that are hiring and my agencies, maybe anobatsira vanhu, we'll come back again and then we'll share that information with you. But I think pane zvese zvatataura, kana pane mumwe angatori pakati pekuapply, I think now you understand a bit more. And then kozoita vaya vaicomplaina kuti vane ma6 months vari mudraw, ndofunga mazvinzwirawo kuti ava vakatoita 15 months, more than a year vari mudraw. So musazokasike kumhanya kufunga kuti kana kuluza hope. Ngatingoramba tine hope, as long as your name is in the draw, one day richatongopikwa. So I think that is all that we had for today. Okay. Maita basa ni knowledge. Thank you. No, thank you so much. I hope it will benefit someone. The information yatapa, I hope it will help someone. It will benefit someone out there, because the most important thing is kuti vanhu vabatsirike, vanhu vawane information iri correct. Ndo zvakakosha, and vanhu vakwanise kuuya kubasa vazoshandire mhuri dzavo, vashandire mhuri dzavo vaitewo zviri nani. Yes. Guys, if you watched up until this point, thank you for watching. Just don't forget to subscribe to our channel kuti ikure,
and to like the videos. Kana mune comments, mune more questions that you want to ask, munogona manyora muma comment section, and then the next time we'll be asking those questions. But for now, it's goodbye.